Kona chimwe chochiro Kona tenzi anondipa Kana nemvura nemoto Ndinochema Undisambe moyo wese Kana moto mundipise Hazine izvo zvitema Zvinopera Kuti mundipe kuona Nepachena ndichafara Asi kucheneswa moyo Kondifadza Mundisambe moyo wese Kana moto mundipise Hazine izvo zvitema Zvinopera Mundisambe moyo wese Kana moto mundipise Hazine izvo zvitema Zvinopera Asi kuti ndacheneswa Ndizvo ndichazonzwisisa Ndizvozvo zvirozvo zvenyu Tinoona Undisambe moyo wese Kana moto mundipise Hazine izvo zvitema Zvinopera Tinosiya zvakaipa Nezvifungo zvakashata Asi kana ndichiedza Ndakaipa Undisambe moyo wese Kana moto mundipise Hazine izvo zvitema Zvinopera Mundisambe moyo wese Kana moto mundipise Hazine izvo zvitema Zvinopera Ngatarise kubhuku ra Vahebhero chitsauko 11 toda kutarisa mavhesi anokwana kuita mana atinowana ipapo. Tisati taverenga ngatiwane mukana wokunamata. Ishe tomutendai potoverenga soko renyu, tinokumbira kuti mutipe njere dzekududzira. Akateerera anzwe murimi muri kutaura muzita raJesu tanamata. Amen. Zvino kutenda ndirwo rusimbiro rwezvinhu zvatinotarira nechiratidzo chezvinhu zvatisingavoni, nokuti naiko vanhu vekare vakapupurirwa zvakanaka. Nokutenda tinonzwisisa kuti nyika dzakanyatsorongedzwa nezwi raMwari. Naizvozvo zvinhu zvinoonekwa hazvina kuitwa nezvinhu zvinoonekwa. Nokutenda Abheri akabayira Mwari chibayiro chakanaka kune chaKaini, akapupurirwa nacho
kuti akanga akarurama, Mwari achipupurira zvipo zvake, naiko kutenda iye kunyange akafa hake achangotaura nazvino. Mwari awedzere chikomborero pakuverenga kushoko rake. Musoro weshoko unoti kutenda kwaAbhero. Mukatarisa vari rekutenda kana kuti faith, ivara rinodudzirwa munzira dzakasiyana-siyana. But mubhuku raVahebheru rinotitsanangura, especially chapter yataverengai, inonzi the heroes of faith chapter. Chitsauko chemagamba erutendo. Ndopakavata magamba ese apa. Muchaona kuti imomumu magamba mazhinji rather. Imomumu munodudzirwa kuti chinonzi rutendo chii. Regai nditi tisanyanya kunetseka nekududzira rutendo, but ruite. Kana usingarurwisisi kuti zvinomborevei, ruite. There are 3 essentials of faith. Zvinhu zvitatu zvinokosha zverutendo anoda kuti ndigobata musoro mekutsanangura vhesi yekutanga yatanzwa. Murubva mana pakuti kuti panapa munyori ari kuti panapa zvino kutenda ndirwo rusimbiro. Maibataka rwezvinhu zvatinotarira. Pfungwa iripo ine chekuita nerusimbiro, hope. Rutendo, faith, kana isina ukabvisa hope mufaith haisiri faith. Ukabvisa future mufaith haisiri faith. Ukabvisa matambudziko, varere kuti matambudziko aribuditsi zvakanaka, ukabvisa zvinhu zvinokanganisa, right, pafaith haibudi. Because chinoita kuti faith izonzi faith ndokunge pane zvinhu zvinokanganisa zviri kuita kuti vanhu vati zvingaite here. Munhu wobva ati ndinotenda kuti zvinoita. Ukada kubata, ndakaona imwe advert inoti seeing is believing. Kata no, believing is not seeing. Kana uchinge une rutendo hazvidi kuti uone. This is why shoko raMwari chiti hatifambi nekuona but nerutendo. Ukaona rutendo gwako uda kuti rutange gwaona zvinhu, hakusi rutendo. Remember that day apo Jesu akamuka ndokubva mukomana akadhauta Dhimas akati akwete, ini handoda kutoita zvokupinza chigunwe changu mukati mezvanza zvake. Kunonzi Jesu achiuya anomuti kochiuya ka upinze zvigunwe zvako. Ndokubva awira pasi akati ndinotenda Ishe. Jesu anotaura anoti vakaropafadzwa avo vanotenda vasina kuona kana kubata. Haleluya. Zvoreva kuti rutendo rine chekuita nezvinhu zvatisingahwisisi but tozvigamuchira kuti ndizvo. Kunyange tisingazvihwisisi torarama sekunge zvinhu zvacho tave mukati mazvo. Ndoimwe definition yekutanga. Yechipiri inoburitsa kuti rutendo, it is taking God by his word. Rutendo rusina shoko raMwari mukati harupo, harusi rutendo. Rutendo inyaya yekuti zvataurwa naMwari toita izvozvo, tozviita kunyange ukasazvihwisisa, kunyange kwauri zvisinga make sense, because Mwari ndiMwari wareva, unobvuma mukati mazvo. Tarisai kamuone kuti kwanzi vakatitangira vakatenda sei. Kwanzi nekutenda tinohwisa kuti nyika dzakanyatsorongedzwa. Muri kuibatirwa naMwari. Nyika yatigere inoi tinotenda kuti yakanyatsorongedzwa. Chiri kuita kuti tibvume kuti yakarongedzwa rutendo. Ukangobvisa rutendo hapasisina creation. Why? Because even Adam na Eva vakanga vasipo nyika ino ichisikwa. You see now, Adamu akangowana zvinhu zvavapo, akaziviswa kuti zvinhu hazvina kungovapo, ndini ndazvisika. Iye pachake akangovapo, haana kuziva until audziwa kuti ndakusika ndini. Saka Adamu ari kutenda kuti Mwari musiki, asina kuona Mwari achisika. In other words, Adamu akaparticipate mufaith yekuti God is the creator. Even if akanga ari panyika isina chitema. Teresa, chitema apa hachipindi panya rutendo. Pasina even sin, faith was there.
rutendo kwafanira kumhanya mberi kwechitema. Even Eva paakasikwa, Adam was not there. Achisikwa Eva akabvuma kuti asikwa naMwari, kunyange nemurume wake akasikwa naJehovha. Mubva maona panapa kuti vari vaviri vakatoembresa nyaya yecreation by faith. Saka ukaona iwewe uchiti Mwari hako kana kuti nyika haina kusikwa, hakusi kuti Mwari hako, chausinai faith. Kana washaiwa faith, the Bible says hazvibviri kufadza Mwari. So muribva mana panapa kuti faith is very very important. Actually mukaitarisa inototaridza kuti ine mavara maviri akaumbwa na faith, hypostasis, inoburitsa pachena kuti chunhu chine yatingati foundation, hazikusi kutenda kwepamusoro, but zvinhu zvauri kuti izvi ndinotenda mukati mazvo. Rega ndikutaura kuti munhu anenge ane rutendo netimu yake yebhora, kunyange ikarohwa mufirst half anoti inodzora, kunyange asiri muground. Hazvidi kuti upinde muground kuti ihwine. Ivavo vari ikoko, hazvidi kuti vakuone uchivakuza. Vari kwavari kuLondon, vari kuManchester ikoko. Ndataura timu yomwe here. Ivavo vanohwina uri kuno, ende wotofara kuti ndakuudza kuti tinodzora. Why? Unotemba netimu yako uchitoti we ninge achakanda. Ndataura language yenyuka. Ronaldo ari kukanda, kunyange usinaye, usiri kumupa simba rekukanda. Saka faith in your team inoita kuti urambe uchiukera bhora. Ukashaiwa faith nayo hauindi even paTV kunoriona. So faith inoita kuti upinde muaction. Saka rega ndiri pazvinhu zvitatu tigozoenda panyaya yemukomana uyu watataura nezvakanonzi Abhero. Zvinhu zvitatu izvi atinoti ma3 essentials of faith akamira kudai. Number 1, zvinowanikwa pafaith, it is believing. You see now, chionetsa mavara echirungu, ukataura vara rimwe chete unoda kuti utsanangurira wataura, unoda kutsanangura futi iroro, ende paunoritsanangura unotaura rimwe roda kutsanangurwa. Saka regai ndingoti it is believing, kutenda. Maona kuti faith inonzi kutenda, believing inonzi kutenda futi. Saka shiona inoshota, believing iri kutaura pfungwa yekuti zvataurwa ndizvo. Kunyange vamwe vakati hazvisizvo ndizvo. Ukabvunzwa kuti sei uchiti ndizvo, unoti ndinotenda kuti ndizvo nokuti ataura ndinomutemba kuti haanyepi, anotaura zvinhu zvechokwadi. Mazvibata kaizvo. Saka chiri kuita kuti nditembe kuti ichadzora timu yangu ndechekuti akambodzora. Muripo here vanhu vaMwari. Ndoiziva kuti akambokanda, saka achakandazve. Saka believing iri mukati mefaith. Ukaona usisina chaunotenda mukati meupenyu waparara. Kuti ubhilivhe chinhu ndechekuti akubhilivhisa. Mwari anotibhilivhisa. Kana uchida kuona kuti Jehovha vanotibhilivhisa, just check kuti kudenga kwakarongedzwa zvakadii. Cheka kuti zvinhu zvakakupoteredza zvakadii. Kana watadza kucheka, tarisa iwe pachako kuti wakarongedzwa zvakadini. Hapana chinhu chakaitwa chisina kuitwa naye. Saka Jehovha anotibhilivhisa kuti kudenga kwakagadzigwa naye. Saka we must have belief, or we must be believing people kuti tiende rutendo. Another essential component of faith is doing. Kungobhilivha usingaiti hazvishandi. Do you see kuti even vese vari kutaura nezvavo ava mukati munhoroondo yevanhu vanotenda, pane chavakaita. Rutendo gune action. Rutendo hakugari pasi. Rutendo guri kufamba. Rutendo gunoinda, gunoyambuka nyanza, asati asvikapo kuti ndiri kunoyambuka, ende utonoyambuka nokuti anoyambuka asati ayambuka kuti ayambuke. Makamboona here vanhu vanopiwa minda, inoziva kuti anopiwa munda nasabhuku. Ndakutaura kuna vanhu vanoita zveminda. Ukapiwa munda nasabhuku kuti ndo munda wako, anokutaura sabhuku anokuudza kuti nzungu iri apa. Mukuzvibata ati panenge pane mazimiti obva ati nzungu iri apa nebagwe riri apa. Ari kureva kuti umu munoita bagwe. Saka paunenge uchipiwa munda uchiubvuma, uri kuona matons and tons of harvest yemaize. Saka faith ine chekuita nebelieving, but faith inoda action. Hati
iti rutendo takangogara. We need to act, topinda mgiya refaith. Kana une faith yekuti unogona kurora, pinda mu action. Aurori nekutsinzina. You need to act. Saka faith inosumudza munhu paagere. This is why Jesus paiponesa vanhu aiti si kutenda kwako kwakuponesa Teresa. Apedza kuti kutenda kwako kwakuponesa obva ati simuka ufambe. Muri kuona kuti faith unenge wapona kudhara but ukasa acta. You can imagine vanhu vainzi simuka ufambe obva ati mai ndinosimuka sei inanisa ndagona usimuka. Jesu atotaura kuti wapona but hauponi ukaramba ugere. Zvoreva kuti unofanira kuacta. There are many times patinotora rutendo tichiguisa kusiko kuti munhu asingadi kuverenga anoda kupasa nokuti anamatira kupasa. Munhu asingadi munhu anoda mari anoda kunamata achienda kumasowe haadi kuenda kumusika. Rutendo rwekunyepera inonzi presumption. Rutendo gunoacta. Munhu anosimuka oita rutendo guri maari. By that vakafamba mabibi mazhinji akafamba. Even ana Bhatimio vakaona. Shoko raMwari rotadza kuti vakasimudzwa nemhodzi yerutendo yakanga iri mukati mavo. Even mukomana akanga agere pabiravira 38 makore. Jesu achimuti tora tsapata yako, tora rukukwe gwako ufambe. Haana kufamba musi uyo chete. Teresa akaramba achifamba kusvika azofa achifamba. Zvoreva kuti rutendo rune action, and the action yacho haimiri, inoramba ichienda kumberi. Ukaona nhasi munhu achiti atenda mangwana arega, mangwana atenda, rutendo gwake gwakaremara, ndoinonzi dead faith. Because kune mafaith matatuka. Kune inonzi dead faith, koita inonzi demonic faith, poita inonzi real faith kana kuti active or living faith. Why do we say kune demonic? Mademoni naiwo anotenda kuti Jesu mwanakomana waMwari. Vakanga vachitaura havana Pauro ava vanhu vaMwari, mademoni aya. But mademoni haacti. Kana kwanzi imbai muchechi visai zvegumi chengetai sabata, mademoni haacti. Anoactisa vanhu kuita zvakaipa. So faith ine chekuita neaction yako kuti upinde mugiya rekutaridza kuti une rutendo. And then number 3, essential of faith is worshiping. Kushumira. Mukacheka pavanhu vese vachataura mumaseries anaya, tiri kutaura vanhu vakashumira Mwari. Rutendo gusina kushumira haguzi rutendo, igasva. Kana tikave nerutendo gunongofamba but isingashumiri Mwari. Vazhinji vane rutendo gokuti zvinhu zvichavafambira but havadi kunamata Mwari. Vane rutendo gokuti vachaita zvakati but havadi kushumira. As long as tabvisa worship, our faith is baseless. Faith yedu haina midzi. Why? Because rutendo kunofanira kutisvitsa pakunoshumira Mwari nekunamata, kuti hatigoni kuita chinhu chandatenda kuti chinoita kana Mwari musina kupindira. This is why 8:18 yaDeuteronomy inoti uzive chinhu ichi kuti ndini Jehovha anokupa simba rekupfuma. In other words, tinofanirwa kushumira Mwari kuti Mwari atiropafadze nezvacho zvatinenge tichida. Rega tiende pana Abhero nokuti ndo musoro weshoko kuti kutenda kwaAbhero. Kana tikatarisa mukomana anonzi Abhero uyu ndiye angari second born yaAdam naEva. And the Bible says mukomana uyu akaita rutendo gunohlisa. Why? Because kunonzi akabayira Mwari chibayiro chakanaka. You see, muchirungu inonzi a more excellent sacrifice than Cain. Listen very carefully. The word excellent there rinobudisa pachena kuti hapana chimwe chinodarika ichocho. Abhero akaita zvinoshamisa. Sei tinoda kunhonga tunhu tutatu katuya turi muna Abhero kuti anzi ane rutendo. Number 1, tatisusu rutendo gune believing mukati, and then rutendo gune doing, rutendo gune worshiping. Toda kuona kuti zvirimo here. Rutendo gunofanira kuine zvinhu zvinorambidza. Abhero airambidzwa kuita kuunza chipiriso chakanaka nekuona mukoma wake achiunza chisiricho. Saka paitori nehondo, vanhu vaviri vari kunonamata, umwe ari kuunza miriwo, umwe ari kuunza gwai.
already there is a controversy iri mukati mechechi. The church is divided. Some are bringing their produce. Some are bringing from flock. Saka mukati mekereke maita vanhu vairi. Saka pane kudhonzerana already, and I want to believe kuti vakomana vakatombokurukura vachiti konai budhi imi mouya seko nemichero yenyu hamuna kunzwa here kuti kana chiita zvipiriso panodiwa gwai, ende Kaini akati hazvina nebasa rese chero chandauya nacho. Varimo mukati mekereke vanenge vari muchechi, munenge mune machechi mairi. Teresa, kune chechi yaAbhero koita chechi yaKaini. Muchechi imwe chete imomo mune vano rutendo guri perishable, rutendo guri based on their merits, vanotarisa kuti mabasa edu rutendo hunoora ndogo vanounza ikoko. But Kaini akanetsana nemunun'una wake, not practically but nekuda kwekuunza zvinopesana. Saka Abhero unonzi akaunza the most excellent sacrifice. Chii chachiri musacrifice chinonzi chiri excellent. Mukacheka muno pamasacrifices Abhero kunonzi akatora kubva pazvipfuwo firstborn. You see now, firstborn, firstlings. Kura kuti akatora dangwe. Teresa, padangwe pane nyaya. Ukaverenga 4 verse 24, if I'm not mistaken, ya Exodus. Inotsanangura Moses achitumwa naMwari, inda unoudza Faro kuti aburitse Israel. Israeli dangwe rangu. Animazvoona kaizvo. Zvoreva kuti Israeli ndio mudyi wenhaka. Saka kana ukasaburitsa Israeli, ndichauraya dangwe rako. Ugoona kuti zvinogwadza sei kurambidza dangwe kusununguka. Kureva kuti kusasunungurwa kweIsraeri kurawa. Kusanamata kwaIsraeri. Israeli aibudira iko muKenani, muIgipita. Vaibudira kunonamata. Makanzwa here chinangwa chavakanzi vabudire muIgipita vanhu vaMwari. Havana kuburitsigwa kuti vari ngorohwa nekupisa zvitinha neuswa. Kwete, vakanzi chashota pana Israeli. Mabasa taona mabasa vari kubatirwa, ndanzwa kuchema kwavo, but shoko guru ndere kuti ndoda kuti vanondinamata. Saka Kaini naAbhero vakainda kunonamata, but umwe aida manamatiro ake asingadi manamatiro aMwari. Saka Abhero anonzi akaunza chipiriso chiri excellent. Why? Number 1, akatora firstborn. Ende mukacheka Jesus ndiye anorepresentwa nefirstborn. Mukacheka mukati Leviticus chapter 3, I think from verse 16, inotsangura about issue yemasacrifices. Kuti kana mchinge maunza the firstborn of every creature, ingava kana yedhongwana, kana kuti yembudzi, kana kuti yembudzana, I mean yegwai, kana ingava yemunhu, mafirstborn ese ndeangu. Teresa pakakorapa, mafirstborn ese ngauye kuchechi azourawa. Ndo rakanga riri shoko. But pozonzi right, asi ndoda firstborn yemuka, but handidi firstborn yemunhu. Saka kuti mudzikinure munhu anenge ari firstborn ngauye naye kuti azourawa, but ozonzi chirega kufa pauita gwai ndo richafa pachinzvimbo chako, iwo chidzokera kumba waitwa redeemed by the lamb. Teresa pane nyaya apa. Kana yakanga riri dhongwana, chimwana chedhongi, chainzi kana chaberekwa chiricho chekutanga chaitsinhaniswa nehwai, kana kuti yaivhuniwa mutsipa, yaisachekwa, yaingotyorwa mutsipa yobva yafa. Why? Because yaifanirwa kudzikinurwa nehwai. Why? Ndo yaifanirwa kufa. Saka Abhero, avo vakomana kutenda kwaAbhero, Abhero pari kuuya nezvipiriso. Rega nditi Abhero akanga akatakura Kaini, because aifanirwa kufa ndiKaini, ndiye akanga ari firstborn. But Kaini akauya nemakabheji, haana kuuya negwai raifanirwa kuti ritsinhanise neupenyu hwake. Varipo vana Kaini mukati mechechi vanoda chitendero chirilula-lula. Havadi zvinhu zvakaoma, havadi kunamata Mwari vachipiwa miganhu, kunamata kwemakabheji. But avo vakaita sana Abhero vanotora gwayana riri Jesu Kristu, iro rinotakura zvivi zvenyika, ndo vanoritora voriisa paaritari. Saka kana vachinge varitora chii chaitika, vaibvisa feti inomirira sin. Feti yaibva pai, imwe yaibva paitro,
pamakidneys, imwe yaibva kumukati even pamusana apa paibva mamwe mafuta, mamwe aibva mukati chaimo makanga mune nyama muya munenge mune mafuta ndomaivhomogwa. Feti yese yaibviswa, ende feti yese ndo yaipiswa, ende chinge yapiswa yaimirira chitema. And then muka yaizenge ichinzi kana ichinge yaurawa yaitogwa imwe nyama yopiwa kumuprista. Bandauko rekumberi nechifuva ichi chaipiwa muprista, and then imwe nyama yaidliwa nevanhu vakanga varipo. Saka mubva maona kuti this yaimirira kuti Kristu anofanira kuva nerugare nemuprista, anofanira kuva nerugare munhu auya nechipiriso aifanira kuita rugare nemutungamiriri wekuchechi, oita rugare naJesu nekuda kwemafuta aya akanga achipiswa, and then oita rugare nehama dzake. Saka Abhero ari kuuya naJesu paaritari kuti zvivi zvake zviregererwe. I want to believe panguva ino kuti umwe neumwe anobvuma kuti zviro kwazvo mufana uyu akaita chinhu chakapesana neimwe chechi. And what happened? Pakupedzisira tinoona Cain achiuraya Abel. Handizivi kuti muri kuiona here tsoro kwairi kuenda. Vese vachamirira Mwari pamazuva ekupedzisira, vachaita uphold the standard yaJehovha yekunamata. They will be persecuted by Cains of that time. Vachaurawa, vamwe vachaiswa majeri naCain. Chedu vanhu vaMwari ngative nerutendo kusvika pakufa. Bhaibheri shoko raMwari rinoti nerutendo Cain wakapa chipiriso chakadarika Abhero chaCain, akapupurirwa Teresa nacho kuti akanga akarurama. I want you to listen to this one. Akapupurirwa nani? Because paakaita izvozvo haana kuzoswera, haana kuzoita rimwe zuva akabva afa, akapupura idenga kuti akanga aita zvinhu zvakanaka. But then the Bible says kunyange afa hake achangotaura nazvino, kureva kuti kunyange akafa the faith of Abel still lives on. Rutendo hagufi patinofutsira munhu waMwari. Kunyange neguva rinopupura kuti apa pakavata munhu waJehovha. Ndoda kuti tinamatire rutendo kuwana Mwari, tive nerutendo ikoku, rutendo kunouraisa, rutendo kusingararamisa, rutendo kwokuti kunyange tikazviita, kunyange vakaponda, nyange vakauraya, zvichasara zvichitaurwa kuti ava vakafa vakabata pamupendero wenguo yaJesu. Handizivi kuti ndezvipi zvausangana nazvo pamusoro pekushumira, ndezvipi zvekudhonzerana noupenyu hwako. Humwe uKaini muupenyu uinhamo yakatibata inotirambidza kunamata Mwari muzvokwadi. Humwe uKaini mukati moupenyu hwedu inyaya dzemhuri. uKaini wakamira papapa iuda kunamata, unokudhonzera pasi, but weramba wakabata chipiriso chako. Humwe uKaini mararamiro ari kuita vanhu, urwere uKaini uri kuuya nemakabheji mukati moupenyu kuti kubvisa paropa uchikuendesa pazvinhu zvakareruka. Ramba wakabata chipiriso. Humwe uKaini mukati moupenyu zvingava zvinhu zvinoitika munyama yako, kurwara. uKaini uda kukubvisa pana Jehovha kuti uende kun'anga nekuzviprofita zvenhema. Iwe mira pana Jehovha uite chipiriso chinomirira Jesu Kristu uyo akafa pamuchinjikwa achadzoka kuzotitora kuenda nesu kumusha usina nhamo, pati musha une rugare. Shoko raMwari roti naiko kutenda iye kunyange afa hake achangotaura nazvino. Unoda here kuramba uchitaura kunyange wafa? Pfungwa yekutaura yesi kuti vakafa vanotaura, but mabasa ako achasara achitaura. Vazhinji vedu tinofirwa totaura kuti munhu anga akanaka, but hazvibvisi kuipa kwake kunozikamwa nevekure. Mabasa ako anofanira kutaura kuti uyu anga ari munhu waMwari kusvika Jesu achidzoka. Unoda here munamato kuti Mwari ndipewo kutenda sekwaAbhero, kutenda kunotaura kunyange ndafa. Kana chishuwo chako pinda nene panguva yekunamata,
apo tichipedzisa rusando runo. Baba wekudenga tomutendai, mukomana uti ati challenger akauya nechipiriso chiri more excellent, chinobudisa pachena kufa kwenyu pamuchinjikwa. Saka akava nerutendo achikuonai muri kure kuti muchazotifira, akazvitaura akaparidza pamberi paKaini. Kaini haana kutendeuka. Makamuparidzira imi mbune, haana kutendeuka. Toda kunamata, chinamatira vana Abhero vari kukuniswa nana Kaini vari pameso pavo. Vamwe vari kukuniswa nekuda kumarelationship ndo vana Kaini. But this morning angava manheru kune umwe, tinonamata mutipe simba rekubata chipiriso chinova Jesu Kristu, kudakara mari dzahwamanda yekupedzisira. Muzita raJesu tanamata. Amen. God bless you. Rukariro oro rwangu rosembire kuna Kristu handinawiri nemuno asimozita raJesu dinomira kukunda Jesu diedomo deyo yangu ndichanyura zvangu kuti awi kwangerima tsitsi dzake ndokarira mumbepo huru yesimba ruoko rwake ndobata ndinomira kuna Jesu diedomo deyo yangu zimwe ndichanyura zangu sifungo sikwinile kulaba abatebile nangamina ngitangele uJesu ngizamtebile uJesu Kristu itwala kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula kukhala itilongo kuyena ngikupungele ngigqokiswe ngobungcwele esigodlweni yovela uJesu Kristu itwala kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula uJesu Kristu itwala kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula.